Kwa maana ndachifunga kuti chinenge chaitema sina musangano wose mhuri sinafuka kuti azviite tomboka bamini yawo Did Tiva cook like nas? Yeah, that's But nas how una nada kutoka lobuda kini. Manje nandafanya kwenda chitumbo kusurprise hawo. I think watomurodi. It's okay. Vanongosvikawo but ndine ndisikotozombona namanero. Zvinova chikafu ne tuma special turimo kuzovabikirawo. Mune beans dzakasara, I think dzakasara on Monday. Vanongosvikaona vei kuti vari kuya namainini. Beans dzemanje? Izvo. Nediti zvine basa rei. Ndizovatengerwa nyama nezvimwewo zvingavuri. Nyama tozoona zvekuita manheru. I think togonozobika munenge mune matumbu arimo. Matumbu aneipangoyo. Aideti anoibva shakuona ndoda kubuda ndoenda out. Vanongouya it's not a problem. Ndozoona ndadzoka kwandikuita. Chibebi urutanga usiri kufara bamini munomumba mavo. Handiti kamaini munomumba it's one in the same. Vanongoya tinovatambira vodya zviripo. Cause inini ndine kwandiri kunonoza ndine mafriends zvatoda unoronga nemafriends angu. Tine conference iripo yemadzimai. So I need to go and do something. Pachibofunga dai uri wewe ukaenda kwako. No, inini zvinonzwisisika nditi uri mukoma wachona. Yes. Kauri baba. Mukoma ndite zvara. Swira. Kuti chechikuenda kuchina vacho munodzisi vacho. Chatombowerana nezvichina izvizvi. Asi tombowerana nenyedzi madzima. Chandiri kutaura ndechekuti bamini munomba mavo. Chero vakasvika vakadya mavegetables chero beans mwana wepamba. Bamini atakambochengeta. Wani vaingodya zvataidyawo. Saka nhasi chichazoshamisira. Akwanga nemhuri yavo. Nemhuri kudiko mhuri yacho navana vedu zvangofanana Swira. Bamini wani vakangorora vakagara muno twist tikazovachagiremba vakaenda. So what's so special about you? Zvotinga vatatu kuti totomhanya kuti aiwa ndingambotadzi kuenda rona. Dai wanga wakataura okay kudhara kuti vanhu vachauya. Atachitokusurprise hawo. Surprise yabamini here sha. Akala ndiofira bamini ndo surprise aiwa Swira. Hai vanongouyaona vekutanga. Ndime mai mbashi kuti tikangopikisa. Vanongouyaona vekutamba. So it's like baby. Hanzi tetu wadiki warukuya mwana. I think wakutosvika because ndavafonera pane time. Ine zvokuzotatswa rwedu rwangu kadhivi. So I think it's better nevandatodi ndaenda Sweden ndokona enda dzokatika. Saka kuti watizawo. No, vanobika beans dziri kuda kuza kuti ndine rwendo rwangu antika. Zvokuti titange kubowana futika it's not good. Antika vamwe hatizofambirwa. Thank you sweetheart. Tisikewo. Wow! Urise. You makoti. You guys. Madam, oh, it's a big. Right. No, mas estamos juntos. Hey, you girls, you're glowing. Alright. No, but sweetheart, what did Kabar be a dibam? I didn't know tea. I don't surprise. It's a prize. I might have some anyway. Okay, because I didn't know it, but you guys are coming. Let me see what I can do. Sweetheart, please. Kimbono needs our and I said, alright, we get to bonus. You do alright. Ndakuti vainza rukuya. It's my big one thing to tell me it was my brother. Ndakuza surprise. Kusiyana yakho sayenze. Is this a trip or what? Hayiwa bana trip. It's good. My brother Timbaba, my brother is dictator anakomani. Kusiyana yakho. So what vanojiko? Okay, fine. Let's not argue, ne? What I can tell you is that enda upstairs. Unosvaka something to eat or it's either wenda kunandos. Zvitoro nani?
Beans zinyu, what beans zinyu? Beans kudi kwa yosho kuti he's my brother undi baba wako mani okuno ndatezo I know what you guys know. iwe cheko iwe chingwa che $1 for 2 Kwa sababu ndio zachungo je babu ni wala baji bamini kudi ko bamini mwana mani ndikuti he is my brother baba vangu tezvara rako osa kama zangu ndo zinochika zvezvo sha let's not argue antika I can't just stick to you and tell you to you are not is an accountant value I had to go to night to go home osa lejo ndakona osa kama ndo sabasa so long did you say ngawango why see the beans ikato bubula ndo so tukata time ikato you are not going anywhere unless we agree to ukwenda won't get brother and food antika I think you don't know.